ya Marvin sitaura kuti salad kune 3 type yemasalad. Kune mamwe eughetto anoita masalad asiri masalad. Chaiwo masalad life yavo ndinoratidza kuti ndo masalad. Yakaita vanenge vari kana vanoita anapengedzwa yetechi salad. Vanenge vari vana mama. Monas anomutswa dzisirwa na mvura kana kuti fatini anokugeza inopisa. Hapana vanogeza colders. Pa chikafu chikanodya vanenge vachirati kuma special kumwe tusikagutise rwedi. Istiri marasta. Tusikagutise chikafu chakaita siro. Masalad anana baba anana daddy. What is she? Ana baba. Mana na daddy. Avarohwe kana noravhazwa itwa imwe yeginya. Angachobatwa sekamwana ari munhu muhombe. Vatoro nhasi nda boots inyowani ndaona anza it's fine weekend tokupa. That means it's fine. It's okay. Anzi mari inobva ku. Anzoti inoita sei inokoma. Lifestyle anenge ari andikuzoziva kuti kumberi afunga kuti uchazoda kana anongoziva kuti zvese ndinoitirwa. Abate chimoko chinomwa kasu abate nomwa masiders. Masiders chino. Maredzi chichi andonoketa. Ure kwa baby. Subiro. Iko rukwana redzi savana chichi. Ndotinodiwa nemasalad. Secret one salad chaiyo ndingambotamba nawo masalad. One kuti unyatsoziva kuti ukambomuti bvisa shoes. Unomuti bvisa shoes. Weizunza unoona kuti chii chinobuda imomo. Chii chinobuda. Inenge yakapomberwa. Munoziwana bandana kana kuti rimwe dzokono. Inopombwa bvutsu. Kunzi yatomira shape iri bobo. Inonyatsonzi shape inyatsobuda chi. Timona ikwapo. Yekwangwa inopomberwa. Ukadai kana ukabvisa ichi. Unobuda nechitsokono kana mabandana. Kana double izvozvo. Kana two izvi. Kuti itese ameno imwe. Ari masalad mamwe oghetto anenge akaisa kana slippers mukati. Kune mumwe anonzi chipenyu. Na vimbe vanochinja kasiri. Akazombobvisa shoes yachona asi kunhuwa yaita ndikazviri hey masalad. Kana mumwe wacho unochitumwa face akazobvisa shoes yachona akashaya kuti salad wachona futi hey uri papi. Nega zvimwe zvinhu anoita ndofunga nega kasivese masalad zoita anopomba. Utori salad anotopomba anotoiswa chimwe chinhu chinoitwa wachijira mubhotsi. Ndatedzera kalife kweAmerica kufanika akaonete uruda kuziya nyaya yacho iye wacho ari kuda kuziya nyaya akakutuma akantumira message paFacebook. Saka ndozvavanongada kutedzera vachiona paTV kuswera mudhena achitedzera tumajaivi paTV uzeda kana aenda kubhawa anorora tumajaivi tutu salad. Vanoona mavhidhiyo ekuAmerica zvezvo. Wazviziva zvatirikutaura. Mavhidhiyo ekuAmerica zvino mabudiro anenge akaita vanhu nezvavanenge vachiita vakarembedza zvimabhuru. Iye anda kuzviita mureal life manje kuno. Akarova hembe dzinodhura. Ane musikana akanaka. Asi vanotya manje. Kasi manje vanhu vanotya vamwe vanhu. Avakange mabhebhe kavanhu ivava. Kukanga kuita sei? Kunyenga. Kukoda. Sex. Pachisalad hazvitaurwe izvozvo. Saka akatora bhebhe anoenda naro vanotingera zvese zvarinoda pizza vorovandikini voenda wozongodhiraivha unomusiya kana padhini inobva adzoka ngosangana ihagi pese pese vaisusu maraswa hagi zvinoita zvinhu romance after sex urikuona nokuti vanokwara masalad anokwara vakaona munhu akaita kana senge sana hameki kana senge mimi mablango sengaona madmino kusema mukaita nerasta yenyu muchingofamba anogona kutokwata kutoti mahwana nondoziva mumwe fesa akatotiza hameki chimoko chake chaifamba kuchakutofamba mumashure vanenge vasingatyi. Usalad wambofoka una musoro wake kini aumbofoka ona anenge angotamba iyi chete iyi kufanira
vane maflat cake yakarova aiwa inenge isina mbonzo kwaro yatoisumudza inenge yakapindwa inenge yakasina ava mwacho nikosvitsa apapa fanira fana wewe ukazomona manje chiro dhakota sitire mutu nikirikita kuti aishikosu atongasurikita forondo shamwe dhakota chii manje jagwa chimurikirwo kozisa magazines mutaunda afaneyo datudherere vada but chinohwa chandoziva ndichongoti chisaladi chinodhura plaza chidi muna mutambudzi boti salad ukatoti ukangotambudzika mbichana chete kana kukwira rift kombi chisalad chatoshota salad anopinda mota dzanamai unzi chi motikari kadoenda kumashopted kanoenda nemunzi tora motikari kana kugwazha kakamuka kubva kadya sereraki sereraki poriji revana vanove 3 months iwo munhu mukuru plus unoketa kuti chichazomurakidza teba chemasalad vamwe vanakaita chikubatira pamusoro vamwe vanokopera kuna nankorotomi chichiita chiburitsa tichitora kuti uyo ari kubatira pamusoro uyo ndiye chaiye chaiye tichifamba takadaro saka dhonwai hakuri kugeto sengombaira ndifunga kuti kune musalad nokuti life yemasalad vari kumasalad life yechisalad unide kutsvaga kwasila kuti ganitsvage mari yese inenge iripo yese uchiitirwa yese uchibatwa sekacheche uri munhu mukuru ende mugeto upinde futi bozi unonge uchitokwata unotokwata waumbofu wakapinda kana ngoma hatukuoni ngoma chicho kumachunika machunji reggae music asi nditsagirima tunodhila naye akasangobva kumasvingo abvenda kuengland matsaga kando acho hatomboziva kuti ngoma chii vamwani vanofunga kuti chatochikana akuda anotsvaga dictionary shamwari kana tobata ngelanguage yatinopurata izvozvo unototsvaga dictionary rachorisati ranyorwa kadictionaryjuliat imalanguage aanotaura titofanira kutozonyora dictionary rachona because zveshuwa matsaga matsaga chima madinga chi saga gidrod chiyo bambi dangerous garantiranzrod ikona munhu akaita semurakadaro ere munhu wekuti anoziva chinhuwani chete kana zvinhu 2-3 kana kuti hafu yezvinhu zvaanofanira kuziva ndiye munhu anonzi balance but mwati gindroni mwati tsaga aiwa ona kanoitika mabrambo vanhu ivavaka ndokuti unogara naye paitaura shona hapana chaanombowila kana chamunenge uchipurata kana kuita se zvoti munotopurata mukatopenzesa mune misisase hapana yanenge ambobata kana 5 kana 1 plus speed inozosiyana manje balance nemunhu asiri balance saka hatisi mabalance balance sekuruka rikasvika kana panapa rinonetsa kuti anzwisise kuti zvii zviri kuitika svikira tatozomuitisa yanga achitorwa nawala una kuinzwa kuti yataura nawala wati bambi rikabata mari rikapinda merinoita se wali titaure wali vataurire tiri kupi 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 Kadoma saka mabalance akabata mari anoita se no spend spend cash usiyapera achizokwereta kupiwa nemunhu apa zvikavari yese ozokwereta urera wabhadhari nitokunzwira ndakada transport chamani onzitendombi ndochibalance akawapindana ne2 aya mbava manje makukanganisa matsaga aya manje aiwa wati 2 waya kai 2 waya chii urikuona zvinoitika chiiko 2 waya $200 chii saka natipurata kuti mawaya mama mabambe esakudorita mabambe mamwe ese tamtapurata akudorita 2 waya 2 honoro zvinhu zvokuti chero ukabvunza mbi yako kuti mune chenji yewaya here vanotozorutoro da $100 chenji $100 akasuka masaladi kune mamoms
vachiona kana magogas akati waya anoirita futi hapana gogas ringarita ayo yosaka ayo but ngataure chokwadi wakaenda kuborodhiyo wakabvunza moms wemupana musalad kuti mune waya here pfungwa kuti vanoziva kuti wataura chii aiwa uchimira ndikudze chinhu wacho unofanira kuziva vabereki vese vari kumunana borodhiyo neine havasi generation yechi2 kunge vari kuborodhiyo ikoko vazhinji vacho vana vavo ndevekutanga vana vavo ndo masalavakatobva kumageto because vanhu vakakura kunana borodhiyo kusati kwakukwanisa kugara munofunga kana namakari chine ngorora anaro rere atatengesa mabhuku pamusika kumbaro ungamupurate uzima wayo itori kriminarona kasi mwana wanga azvizivi anenge achitoketa unotozimayazi hapana unotombomutaurira anga itoziya yese zvotokuti ambumuri obva utofuka kuti andaona tsaga mbumuri achima munhu ane mari ngwambi ndoda kusenza ngwambi chi munhu ane mari fanikaya makuseni ngwambi dai mamaitora kangwambi ipi kulu ngwambi yapinda tozoroti samuchazovaratidza masalads acho aimbopeka kaita yakuiti saladi ndiani iwewe I'm not King Robbie. This is King Robbie. chimbopeka ipapo face shamwari unoona kuti zvinodetsera picture ikatendereka yakadaro video ndakutonzi dai ayo chimbotakaopeka yapo face ayo wakapeka yako ayo tidamboona kuti aopeka yako chipeka ichisaladi kavanhu vokuziva kuti iyaya haise chisaladi chinopeka ichisaladi saka ipapomonekwa musaladi tekairedi neveneno kunyatsobuda lebo ngaibudeka lebo iyo ilatiione lebo iyo this is dobs yakanzi dobs ayo vakanzeka lebo yechisaladi iyo tida kuiona kaisha kuti vanhu vaone lebo yekutaurwa yechisaladi haiwa isiri lebo yechisaladi haisiri iyo imwe yacho iyo lebo yechisaladi kodzosereka cardbox mukati kuti irambe isenge so masanoramba ikarohwa yekushekwa asi masaladi tichinyatsomugadzisa isusu hatati masaladi toati maflat cap tatati maflatmarasta kunorova futi ndikapfeke chinhu chakanyorwa size panze akazvitarisa ko inda vasikabise stika iro masaladzi ndoti saladiozi zvavanoita pachisaladi handii ndezvetumarimari twakati wandei kepi iyoyi haifanira kunge ichitombowachwa kana kunetswa ozinofana kunge dziri hobho yakangoipfeka oiso ukapinda imweovatoro vakia vakepaovatora zvebhutsu imwe chisaladi futi toona makepi enyu shamwari echisaladi aiwa ndiwe musaladi iyo ka havabise malebho iyawo masaladi why kana kangalebho kari mukati wona kari mukati sumudza mukati ako kari mukati ako kwenda musikabise tumalebho twe mukati futi zvinhu zvekunzi zvinofanirwa kubiswa kana watenga kana wachabuda mushopu inda kuti gara turipo itoti chinhu chese chemusalad should always appear new chinhu chechisalad kwanzwire function jini rakasvuka rese rechisalad chero rakabvaruka rinofanira nge riri brendata rakati wasikire yacho t-shirt yakadhamba ese yechisalad bhutsu yakazorwa polishi dzimwe zvavanoisa zvimawaiti ese yechisalad fanopenga brand new always
plus oda masaladi ngoro redu ukasakoma mahwanja tangogara takupurata ani iye wacho akati kutopurata katotubatirewo yozorupedzera mukuda mari because ndichamutaurira kakuti shamwari waudaudzwa nyaya chisaladi zvangoda hangu tedas waona wakonfyuza munhu tuda matedas chete kana usingamwatsoripa matedas titsvaga kuti tedas mari vanhu vapurato vavaona obva ungodzitumira dzakakwana aiwa kana ukasatumira ungozoti ndo mari yedu yatakasenza kuti uziye zvauri kude paupenyu hwako une tedas rangu watone tedas rangu waya yacho tunotarite kanokutumira zvosikurite 5 matedas kanda ndo waya wonzi hatisi masalad ono ukatonipa tedas ndendapinda noziva unonzi kupinda masaladi anogona kuudza kuti da kripa 1 wire anda clip indokoka chapura crate plus 1 coat because akatenga kana chikafu achada ice cream achada chii achada maini ndoziva ndikaronga kana kuti jembe rangu $50 ndikamwa drink ito handienda topfurikidza level ndikazongoti mogo double mvura yepapombi itoita madays 20 handisanda tomboipedza 1 day gore rino tedas gore ripino 2011 personally yekuti ndingori ndega rimwe kundospenda 20 ichipera ndakataspenda 20 inenge iri sick money kwayo ndakatadza kuipedza kanoti yakawandisa zvinhu zvandoda 70 kana senga nechimoko anogona kuti 20 unogona kutenga kana mafashoni ka inini manje handifarire zvimachipi fashoni zvazvokuti unochena patedas wakarova ndinofamba slow tedas ndikarowana ndonotenga kana shet ye$18 ndikazobata rimwe tedas ndotsvagawo kana katrozoke 20 kana 25-30 kana ari machena kashwada kashwada ukaona usiri kupfuura pa$30 au usakapfeka uchienda pane vanhu pfeka muteni kaindo bozi haungokwepa jovanrusi 65 kodzedu dzekumupedza namo mupedza namo tedas unosadza mbarebeki yembe bozi inenge mbarebeki chii havachikete kachimbarebeki tiri muhotera varipo kana chichinonzi chijobeki zvikwezi mabhegi zviri ngodhizainwa nemasaga echibage asanenge ane tumabox scotch like saka chakasimba plus masaladi anenge ane zvimashopping bag zvakachipa ndo mafoni masaladi kamablackberry saka ukutaura ndiri musaladi ndati ndo mafoni emasaladi tikutaura nasiri musaladi ungagare nefoni inopfuura kana $300 chitongoda munyamoti yangu iri kutori mutori daenda kurakidza chimusoro bhangu $15 kumbudza inokira usati kana kuti hatigona kutenga foni dzinodhura kana kuti hatite sei but lifestyle yedu we don't care tunomosvika patinoda unorara paunoda unojamba nepaunoda kana gedhi rakavharwa kana kutambisika kwesokata kuengereti techizvoona kana inogona kungoerekana yasara kana muheji kana pai saka unachaunochema this is $20 unorikava manje blackberry sekuri nokutadzisa kufara this one katanga kunaya wauchoti foni yakofanofamba nemaplastic muisa muplastic wakuita uri musalaikarasika unozvimba bhiba hatina mota unokwanisa kuisa iri muhomwe foni yakubata kudadikita
uri musalad unofanira kuti ngoto aufa wakafara uine foni ye1000 muhomwe ende kuti nyangwa akasviba akakuguma manera atotya kutoti ndipfuure napa atofambi anenge akutokwata kuti ma1 vanapa totorerwa muri mutauni munomu kuno dzinokoka mafoni dzinodhura because time yawe kuti kana ikarira ukaanza munhu wese anongoziva kuti blackberry mari yakati chakati mari yakati pamakabatwe pahuro takatadza kunogota nyama even toni yakarira mumbavha icheuke uri vaitoziva kuti haakudzi undondishamwari wofoni yako hai foni ndoino kana even imi muri kuforeign ukauya kuzimbabwe zvako here mablackberry unogona kuigira hama dzako zvii maexpensive phone but kana hama dzako dzisiri masalads kana kuti vanhu vakuru vanorarama life iri soft vemugeto vedu chocho kwamigira blackberry anotengesa anotengesa chips usara neishi onyatsopinda pacommunication zvakanaka uchidya solas rako ainenge ari free atinoti settled achiziva kuti kwete kuti uchigari kuti iripo kuzoisa pachimanje unochaja wakagarira uye akazviitaakaendere kumabhengu tinalongocha nyama iye munozi tinalongocha nyama tinyatsodya timwe bhiya apa ashaiwa achiyaka 150 tikatodzoka tichitsvaga patakatoleshaya wachacho yakashaika patidai wangade 520 kana eponozvinonetsa mumageto haufare bhosi tiri close ende takawandisa ono saka unogona makepa yanditi i3 kapari pana emunhu wani anogona kunge ari kana kuti edu tese takabvisa takatandara zvatakaaiwa hatisi kutaura zvechisaladi tasiyana nezvo tiedza kutaura zvinoitika mugeto iwo ungatadze kuenda kutoile noti kepi yako irapa wazvona komusaladi musaladi vanotozvita vari vega amene kana achibvisa asi kana vachibvisa angadzike chinhu pasi yakaiswa pagirazi handimaona kuti inenge yaiswa chinhu yaiswa paposition ichi pagirazi yayotodhisainonzi apa painofanira kufamba ikadai osumuka kamane tunonga warakudza kuti musaladi anenge akamira seiki onafanika simati yakarova munamari abati asi musaladi ndiri murasta but musaladi kimira mshamwa peka kepe yako chisaladi koyeideyani aiwa ndiyangu ndisi musaladi kamera vakadzi murasta zvinodiwa zvakawanda kuti muite murasta tsika dzakanyanyisa ungosisingatira vanhu tsinya unyatsodhilana zvinhu zvakanaka chichichichi maizvisi tiri hafu rasta hafu salad kana akadzotira ichi rasta chacheka unogara uchingonakira upenyu hwako hwese but kaita hafu rasta hafu salad unazozati chi no 50-50 hafu yekusalad uku chairi kutorerwa handi hafu rasta hafu salad but hafu salad wakatarisa kuti sei yazoita hafu salad ihembe ndeyekuda mabhebhi ozivira akatikuze shamwari garai pasi mabhebhi anoziva kuti masalad haanetse plus vanoburitsa mari vanoita se vanoteerera mabhebhi zvine vichida mabhebhi saka vakomana vamanya tokaita kuti mabhebhi akaona gaudho vari vaari magudo asikaziva kuti zviri mukati chirasta chechiimwe asi anenge atopinda pamaanongorova akasitaira kanodyisa kanga kuita se kuita se kubinzi chi giriwa makumbo nechimoko kusingamboburitsa zvoti chinogona ngokuita kana display chingonakirwa chifamba kana uchiziva zvauri kuita uchitokanga uchitogiriwa masini esa uri kuita uchikanga uchirova zvinhu bhozi zvimoko zvinoda kuonekwa zvichifamba navanhu vakachena zvichitoshaina newe ende kwete kuti zvimoko zvese zvinofungwa kuti masaladi zvechisaladi zvisiri zvinochida zvonenge zvakachenjera wazvona
saka ndozvinozosikubatirira maboys sei because anenge ari kana munhu wekugeto achida kuzvita musaladi aende kuborodhi kuti anoona masaladi cheo cheo saka masaladi ake ndiwayatisingaziva kuti atikwane palevel iroro ende hatisi aiwa chisaladi hatitombochide because hachina skiri masaladi vanhu vari lazy chero ushandire vanhu vajara vangoshanda vanokuda sekufitini isusu tinongozango titori marasta totodhija tega pakuzodhiresa pakungoti vauye padhuze tisanyotambisa kana kuti vasatishke tikasvika padhuze pavo tikaendawo kumasaladisaka iwo musaladi akakumhoresa nokumhoresa achiti chiking room anogona ngoti yes aiwa anenge aonaka kuti iwo uri staira ipi but kana vachimhoresana vega pachisaladi hakuna what's up, how are you doing? I'm just cool, you know. ndozvavanogona kuita but chandodira masaladzi manje chandoadira vana hondo yepandiridi vanhu vepisi life yavo haidi izvozvo iwo kuyoroka mutorera chimoko semunhu asikagara chiro asiri haazwe kurwasa isusu bhinzi yangu yakutorwa yakamwa nemumwe shamwari unogona kupera masaladzi anodhirika nawo kupfuura mastaira akati wandei marasta chocho anonetsa kudhila nawo pane masaladi bcause marasta zvimwe zvinhu zvaanoda zvacho kuti zviitike ka zvimwe zvacho hazisi zvechirasta futi musikatongona ngomura kana $10 every day isusu kutorarama kwedu mumastreets neimomo titori security yemasaladi bcause mari yacho yekuti isusu tongokwanisa kungomusimbisira kana kutomugadzirira problemu yake vanhu vake kana kungomupa zvivindi zvekuti zvinongoita gauti musaladi anenge achinetswa nemumwe musaladi oripota kwandiri zvokuti uchingosvikaanenge atopera iye acho ane mhosva anogona tondipa mo omungati dhabhula panandapiwa nakuyi saka zvabhadhira kuna rasta kutora mari skiri yacho neyo gonobizo anoiziva kurubizo ndiani fred ari kulondon anoiziva staira yacho vanhu vanonetsa makavataura mazita avo paintaneti haisati taure matsaga aiwa inini mavheni ka nachadi kutaura vanhu vanonditaudza zvinanebasa kutaura zvedu zvemasaladitaura nevanhu vasikatibatsire muupenyu hwedu isusu day to day living vanhu vatisingatozivi we just know names chatinoziva chake paupenyu hwange icho bcause unenge wakuita nguva wakutageta munhu here kuti ngoti kuswera chimuita hatina kumbotamba tese hatina kumbodzidza tese tinangotaura vanhu vari general masalad because vamwe vanhu tikatongorirakisa zvedu tiri kuno kukadoma wakarirakisa bcause andangazogaya kuti vanhu vakapenga vakapenga tisu kupenga chako cheko tisu because dai wanga usina wamwe wacho vasina kurova marata ka vakwanise kuirarama ngakandwe kana kunokwasina from asina ichabva nacho anoisa kana $1 mumwe muzimbabwe muno anenge anyanyoita sei kuti arowayo because kuno kuti ungawana mari ungoiwana just like that uri ma1 takadzidza kudhara geto university zvikambooma zvokuti hei 2008 zvirimona zachati ndichata sei manheru kuti ndirarasipa kumasaladi angangori but wairara anozvora because
anonzi maforeign currency vana vana mama vaita vachifila kapeini dzimwe nguva mhomusatedzera hapana kana baba vakambofila vakafila peini andisika aiwa pain havana kuifila vatengesa mira ndikuzotiwa vatengesa masini kune mamwe anengalifikapo shamwari unoziva kana kwajara kwana $30 wakwana dola shamwari kudona wakwanera kuite shamwari vazhinji vacho vaje kana vanga vari masamadi cheucho vakaramba vari mutaira because mumashopu mamusinaka zvinhu hachimiri akandikudze zvaiitika unoita chisalad basi musina chikafu chacho chekutenga ndofanira kukudza magroceries musina mahandazi ndoaitorohwa ipamadhezi ayo mablango ndautaureva madhezi ayo taizongodedu zvinhu zvakaoma noti tiri udheni ende ndaitozombokwata noni mari yacho ndaitomboiwana uchitobhenawo uchitoita sei uchitokabhena uchiwira nemasoja chichichichichi uchinzi magrosari musoja itoudza kuti unoredha kwakati tikunotora tikuigira nokuti anezoti ubata mari taitobhenawo mari madhezi achona masaladi ndoba itobhenefitawo mo ipapo notanga nechi vachitumirwa vachinotenga magrosari aitengwa joza kwakune mastaira kuti vanhu vanga vakuita vakutengesa nepaintaneti vachidhirivhara magrosari vane mari dzavo vanombosama nyama chinzi inenge yaitochipa notenzi $4 apa unenge uri kana kuengland oitenga obhadhara kuengland yomalink taitoita malinki navamwe vanhu kutoti aiziva kuti vanhu vari kutenga kune chakati nyama machicken hupfu chichichichi zvimwe ndandisiri munomufu katiri masaladi anga akatiza unokutswana kwana dhumelani likai litengi irani kuvatai ndo language atakata kutotaura ikoko but upenyu wanga usiri bho zvazvakaoma kungoti wanga watiza kumba because skiri papasina kutiza wachona kutongomungomonaze mota akatongomira pagenda achitikoenda kubotswana kana chida kuenda chijambire kwakutopinda mura tikatovhaya zinana passport kana tikatozogara 2 years tichitiza mapurisa pakamona zikanzi kune redika unotaka kunzwa imbwa kuma3 dzichihukura because dzinohukura mastreets mapurisa anenge achifamba zvimalights saka manje angatori mahwana maita bomb boys dzinoziva nezvemasaladi but part 1 yemasaladi part 1 yemasaladi because apa part 1 yemuhotera hatiiti part 1 ingori part yekukadoma just a part yekukadoma specs hotel chazoita imwe tozoita kana masaladi kwacho masaladi masaladi inenge yafine wamatanyazonzwa kuti vakuzvimasaladi kunodiwa nokuti kunodiwa transport moda mari yambobuda uzonyatsoaona bosi ndofana utsvaga musaladi chaichaonyatoti explain masaladi pane rume yekuti masaladi yo ndo kune machichimani ikoko chichimani chi ngochani chi chiiko batiman havazvizive kamatsaga munhu anga atazoziva zvinhu zvakadaro ndikukutaurira ari kubviswa bhurugu achiiswa kumhata nomwe murume kuti aite mari easy better living ari musalad because haadi kushanda haana power achina ari kusenza saka unoona pachimaintaina style yake yekuti fashion chichi nevanhu vanenge achitamba navo futi unoona chirona ndingambotamba navo ndingambopinda busy asi ndiri murasta zvokuti ndaingobhaizira unaingorova ndaizombovarasisa ini ndeshamwari yangu ine mota kabva takakura tese everyday tasira titese but ikozvo zvane mota nedhe ina ndini asi salad anoita nezvi anosvirwa kumhata mona zatoya kuti koteta sei abva kuningi kwake akambura kuti handeita hama isiskireda haitomboini saka utori soft yo munhu aida kuinvita kustaire oramba uchidhila naye ndochidaka madhola ukanditorera izvozvoka ndodhera ndokumamisa kana kumamisa ndondiofa yakadaro onoti chii chinoitika kwauri kungozviona kuti chii chinoitika
saka iwo neshamwari inorova actera inorova actera ichiri shamwari yako ere ndinotaura naye bhozi akakura akwete kutaura kuwirirana tinowirirana ufanira kuwirirana takakura tese bozi unozoti vachakuita sei one day anogona kana kudhiraga ota akazvitadza se anowawo mudhiringi macho imomo ndinobva kuti anoenda kuchechi munhu anoenda kuchechi but dati pfungwa iyo yechibatman nekuzoti wo uri mufeso wake anotorwadza kuti waona mota una chiadototi mudhonzese mumastandards sevanhu maamafesi saka unozoti ukapinda mutairo unoita masini saka akatotira by all means kuti akupinze mulaini iroro kuti uitewo mari seshamwari yake saka is a dangerous guy that one saka iwo shamwari yako Batman anogara kuold mabvuku ari kumabvuku padhuze nepedu patinogara ipapo zita rake anogona kutauriwe handizomutaure zita rake semunhu anoswera paneta akutozviziva bhozi anoona mufesa nekuita sekutaura iwe undoona handisina sei handisi kukutaurawo chamwa tiri ngotaurirawo vanhu twazive zvikuiti kuita mari ane bhegi rake remari ndofungawo kwake kokuti anogaya kuti iri bho asi isusu hatitogona uraya munhu chaiwo kuti chisaidi kuti aite ngochani inyaya yechisaladi nepasina chisaladi icho chakadaka aiwa danga ari right bhozi akaramba mawezi emugeto ekuita nawo mari akaona kuti ari slow mari yacho ishoma ada mari yakawanda kauya kuti kana akapinda mushopu akatishandisa kana 300 aimbomurwadza of which inini ndinoda 300 pamwe pa 2 weeks iye ari kuida within 3 hours samanya akati handikata zvangu ngochani chi zvinenge zvitanga zvakatodzora bhozi murume anomurova short time anogona murova kana 1000 anenge anakirwa anogona kumuofa mota anenge ayezonyanyonakirwa anogona yatigare tese kuhotel for the next 4 days plavuni ndinomwe mufesi wangu ari kubva kwakati akatombofila chi new ass to fuck saka anenge atori ma1 saka vananyanyorohwa nemaforena anyanyorohwa nemaforena vemunoma hachada bhozi atoda hanzi mari yavo ishoma iye anenge achida mari zvishiwa hana pasina zvoti ukaita 20 minutes pamusoro ambokuti short time ita fastika anenge achingoti akaona tauramba uripo ndinombomubvunza kuti unongochizvifambisa sei bhozi kana ndakuzotoramba kuzogara pamwe ndakurwawo actera aiwa taura ndokufunga saka panongotirwa actera chiite nchiitika unongochizvinzwa sei hanzi haya ndenyatsounzwa bhocha saka ivakurova muchimoko noita sei iye zvimokanoita anorova ake but hanzi handinjoye fanga mariro andoita sei andoitwa actera ndasaka ivo kana uchirwa actera chanongonyatsoda chizva ndechinyanyoda angoda ndainyanoda mari mafirst days saka zvanochi ndakutongonakirwa plus mari inenge apo chandanyanoda first days imari saka mai manje zvatomuropa akutonakirwa nebrambi kwakutonakirwa negraft pateni zvototi kana munhu akangomufonera tomupinzira foni kuti chi ko zvakamira sanzati in 30 minutes time yatisangani pakati topisa mutambo achibva papadokenda saka togona kumuendere togona kumuendere tombomubvunza kuti maBatman ari kuharaswa here aiwa isu zvatoda ngobvunza chete zvekuti maBatman ari kuharaswa muZimbabwe here because vamwe vanhu vanofunga kuti vanhu vanorohwa actera vanoharaswa muZimbabwe ka tingazoita appointment here anogona kuoneka anogona kubatika hatingazotauri kwaanobatika asi kuoneka anooneka tichatiraya kwarenja tone tingamuwana sei totaura naye tobataona zvirikufamba sei ende vakawanda ikruga iritori crew ukana wakapaka mota nogari pane pati kana tumuchato vari vanafunga saka maita bho katoreka wanda